kuitira. Dai pasina iye dai tisina upenyu. Takanga takafa iye akazoratidza zvituna izvi. Asi zvituna zvinoda chi? Zvinoda upenyu. Ndokubva iye atora upenyu hwake akahuisa muzvituna zvanga zvakafa. Haleluya. Saka hapana chimwe chinhu chinogona kufanira kudiwa nemunhu kudarika kuda uyo akachimutsa kubva kurufu. Haleluya. Saka Mwari uyu anoshamisa uye hakuna chinogona kuitwa kombei naye panyika panapa. Kunyange zvose zvingavapo panyika panapa, asi hakuna kunyange chinhu chimwe chete chiripo chinogona kukombeiwa nekushamisa kwerudo rwake rwaakatiitira. Haleluya. Saka anofanira kurumbidzwa mukati memwoyo wemumwe nemumwe, pavarume nevakadzi vose vanonzi nhasi vachine mweya wekutongofema iwoyu watakanga tichidzidza kuchikoro tichinzi tinoita breathe in oxygen uyu okuita breathe in and out. Handiti? Kana munhu achiri paupenyu huno kuti ari kukwanisa kutongoita chinhu ichi chekuti vanhu vanoona munhu achiita breathe in and out, munhu anofanira kurumbidza Mwari. Haleluya. Achinzwisisa nekutenda Mwari iyeye kuti akamumutsa kubva kupi? Kuwakafa. Ndokubva amutswa akapiwa mweya weupenyu ukaiswa maari. Saka anofanira kurumbidzwa Mwari uyu nekusingaperi, nekuti mweya waakatimutsa nawo hausi mweya unozofa kana vanhu vachinge vamutenda nekumurumbidza nemwoyo. Haleluya. Asi mweya unozogara nekusingaperi. Kunyange upenyu huno huchinge hwapfuura, but mweya waakamutsa vanhu nawo unogara nekusingaperi. Saka Mwari uyu nekuda kweizvozvo kwoga kuti akaisa upenyu muvanhu, anofanira kuti arumbidzwe, anofanira kuti atendwe, anofanira kuti anamatwe sezvaanofanirwa. Kukudzwa nekurumbidzwa zviite sei? Zvive zvake. Haleluya. Regai tipfuurire mberi neshoko rimwe chete, tichidzidza shoko rimwe chete, nekuti shoko ranzi shoko rose rinotaura pamusoro pani? PaKristu. Saka zvose zvatinodzidza, zvose zvatinotaura zvinofanira kupedzisira zvatidzosera kunani? Kuna Kristu. Ende shoko rake nekushamisa kwake zvinofanira kutiratidza kushamisa kwake nekutidzosera kunani? Kuna Kristu. Nekuti kushamisa kwake iye anotaura achiti kushamisa kwake ndekwekuti iye akaudza vanhu kuti ushe hwokudenga hwaita sei? Hwaswedera. Saka tendeukai muite sei? Mutende ivhangeri, nekuda kwekuti ushe hwayo hwaita sei? Hwaswedera. Saka vanhu vanofanira kutendeuka vopinda muushe hwaMwari, munova mukingdom yaMwari. Vanopindamo nekutendeuka nekutenda ivhangeri. Ivhangeri yacho ari Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Regai timbovhura rugwaro kuna 1 Peter chapter 2 verse 11 and 12. Tinzwe shoko raMwari raari kutaura, ririkutaurwa nevaapostoli vakaonawo kushamisa kwake, nekuti naivo vakabhenge vakatofawo. Haleluya. Vari kunyika yevafi, kunyika yezvituna. Ndokubva iye auya akavadaidza akati nditeverei, ndobva vamutevera. Ndokubva naivo upenyu hwavari kupupura uhu hwaiswa munani? Hwaiswa mavari. Haleluya. Tiri pamwe chete? Yes. Vakateerera vatauri munoda kunditaurei kutega. Vadikani, ndinokumbira zvikuru kwamuri, namuri vatorwa navaeni, kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nomweya. 12. Mufambiro wenyu uye wakanaka pakati pevahedheni, kuti pavanokupomerai vachiti munoita zvakaipa, varumbidze Mwari nezuva rokushanyigwa kana vachiona mabasa enyu akanaka. Haleluya. Haleluya. Sorry, maino kunobva masvingo. Kushanyigwa. Haleluya. Pane mumwe ari kuverenga mubhuku handiti? Kuverenga ine musoro weshoko uripo, pane hedhini iripo pabhuku rechishona. Mufambiro waKristu pakati pavahedheni. Haleluya. Tine shoko riri pano, hama dzangu, ratiri kuparidzirwa kana kuti ratiri kudzidziswa naapostol waishe wedu Jesu Kristu anonzi Apostol Peter.
Haleluya. Apostle Peter uyu mumwe wevanhu vakafamba naJesu pakuuya kwakaita panyika. Vafamba naye kudaro, vakagara naye, vakadzidza zvakawanda kwaari. Haleluya. Amen. Kusvikira Jesu achienda parufu rwake rwakamuchinjikwa. Jesu achienda parufu rwake rwakamuchinjikwa, ndokubva afa, ndokubva avigwa, ndokubva amutswa zvakare pazuva rechingani? Rechitatu. Amuka futi kudaro. Apostle Peter was there, he witnessed it, vakaonana, vakakurukura, vakagara pamwe chete zvakare. Hallelujah. Apostle Peter was also there pakuzokwira kwake kupi? Kumusoro kudenga. Handiti ndizvozvo? Hallelujah. Saka muapostora uyu ane nyaya yaari kutaura panapa. Yaari kurayira hama dzaKristu dzakatenda kunani? Kuna Ishe Jesu Kristu. Muapostora Peter akanga akunzwisisa upenyu huri panyika panapa, kuti pane upenyu huviri hunoraramiwa nevanhu, asi vanhu vari kurarama upenyu huviri hwakasiyana vari panyika ipi? Nyika imwe chete. Upenyu hwekuti pane vanhu vanorarama vari muspiritual environment, poreta vanhu vari kurarama vari muenvironment yenyika, asi vanhu ava vose vari pai? Vari panyika. Saka navo vakurayira avo vari panyika asi vari muna Jesu Kristu, kuti imimi mune mufambiro wenyu wamunofanira kurarama nawo pakati penyika. Haleluya. Avo vanhu vari kunzi vahedheni, inyika yaari kurifeya kwairi achiti mufambiro wevaKristu pakati pani? Pakati pevahedheni, kureva kuti mufambiro wevanhu vanotenda pakati pevasingatendi. Haleluya. Kureva kuti vanhu vasingatende vanotoonekwa vachitoraramawo panyika panapa sekuonekwa kunoitwa vanotenda. Vanotendawo vanotoonekwa futi sekuonekwa kunoitwa chii? Vasingatendi. But pane chinhu chinozovasiyanisa, kuti ava vanotenda, ava havatende. Chinhu chinovasiyanisa mararamiro avo. Ndozviri kunzi naApostle Peter, mafambiro evaKristu, handiti? Evatendi pakati pevahedheni. Haleluya. Mufambiro waari kutsanangura uyu Peter ari kutozvitaura from experience, because asati akutaura nyaya iyi akambenge ari kumufambiro wevanhu vasingatendi, saka ari kutaura zvinhu zvaanoziva. Haleluya. Saka iye akutenda manje akutotaurira vanhu pamusoro pemararamiro avanofanira kuita. Haleluya. Haleluya. Peter ari kutaura mashoko aya. Ndiye the same Peter akatanga kudaidzwa pana Matthew chapter 4 naIshe Jesu Kristu vachiraura hove zvikanzi nditevere. The same Peter iyeye ndobva vatevera Jesu vakatanga kurarama nekufamba pamwe chete naye. Ndokubva sekutaura kwandaita ndobva vatoona kufa kwake nekumuka kwake kuvakafa futi. Handiti? Ndiye the same Peter akati Ishe Jesu vachitaura vari kuna Matthew chapter 16 vabvunza vadikani ava varume ava kuti imimi munoti ndini ani? Ndokubva iye Peter ndiye akapindura, the same Peter akunyora rugwaro akudzidzisa kereke uyu. Ndiye akapindura Jesu abvunza mubvunzo kuti munoti ndini ani nini? Zvikanzi naPeter ndimi Kristu. Jesu paakabvunza vadzidzi kuti imimi munoti ndini ani, vadzidzi vaitozviziva, they were fully aware kuti uyu ndiJesu, because vaigara naye, vaidya naye, vairarama naye, vaidzidza kwaari iye achivadzidzisa every day, vari one sezvatakaita kudai so. Haleluya. And then all of a sudden ndokubva Jesu uyayo wavaiziva kuti uyu ndiJesu, iye Jesu achivaziva, ndokubva abvunza kuti imimi kana muchindiona munoti ndini ani? Haleluya. Peter uyu akanyora rugwaro uru achiwerera kereke, ndokubva apindura pavhesi ya 16 ndizvo 18, pavhesi ya 18 ya Matthew chapter 16 ndobva apindura zvikanzi imimi ndimi Kristu mwanakomana waMwari wekumusoro-soro. Peter akakupindura kuti ndimi Jesu kana ndiwe Jesu wavaiziva wavaigara naye vachidya naye. Akati imimi ndimi Kristu. Kurati there is a difference between Jesus and Christ. Jesu iwo vaimuziva ende Jesu ndiye wavaigara naye vachidya naye. But nguva iyi Jesu wavaiziva ari kuti imimi munoti ndini ani? Ndokubva Peter apindura akati imimi ndimi Kristu. Iye Jesu akanongedzerwa naPeter achinzi imimi ndimi Kristu.
ndokubva aita ataurawo bheki kuna Peter handiti akati nyama neropa hazvina kukuzivisa kuti inini ndini Kristu. Haleluya. Kureva kuti nyama neropa hazvo zvinozivisa munhu kuti ndi Kristu. Zvikanzi asi baba vangu ndo vakuzivisa, kureva kuti baba vaJesu kana vari kuti baba vangu ndiani? Mweya mutsvene. Mweya mutsvene ndo wakataura kuna Peter, ndo wakataura uri kuna Peter ukati imimi ndimi Kristu. Zvikanzi nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo. Nekuti nyama neropa hazvizivise munhu Kristu. But mweya ndo unoita sei? Ndo unozivisa munhu Kristu. Saka Kristu iye ndokubva ati atenderana na Peter kuti ndini Kristu zveshuwa. Ndobva ati padombo paruware urwu ndichavaka kereke yangu. Haleluya. Tiri pamwe chete? Ndokubva Peter ati Jesu, not Jesu, Kristu, because anga Kristu ari kutaura. Zvikanzi na Kristu paruware urwu ndichavaka kereke yangu. Kureva kuti pane zvataurwa naJesu ipapapo. Haleluya. Pane zvataurwa naJesu apa. Kureva kuti muridzi wekereke ndiani? Peter kunyangwe akaparidzira vanhu vose, because Peter, the same Peter yeyu ndiye the same Peter akazoti paconversation yavanoita pavhesi ya 16 Jesu vataura naPeter vakati nyama neropa hazvina kukuzivisa. Iye Jesu achizoti paruware urwu achitaura iye kuti ndiye ruware, akati paruware urwu ndichavaka kereke yangu ipapo. Zvikanzi masuo eHadhesi haangaikunde. Handiti? Zvikanzi neni ndinoti kwauri iwewe ndiwe Peter iwewe. Handiti? Saka iwewe Peter ndichakupa key dzeushe. Chinhu chipi nechipi chauchasunga panapa panyika chinenge chaitawo sei? Nechinhu chipi nechipi chaunoita sei? Chasunungura kupi? Ishe Jesu anotaurira mashoko aya kuna Peter kuti ndichakupa key dzeushe. Ndokubva Ishe Jesu zvose zvakaita zvazoitika ndokubva vaenda. But vakaenda vaine chinhu chavataura chekuti kuna Peter ndichakupa key dzeushe. Chinhu ichocho Ishe Jesu mashoko avo awire pasi anozadziswa. Chinhu ichocho Ishe Jesu vazoenda pana Acts chapter 1 paipa zvinonzi akakwira kudenga vakamutarira vachiona zvake iye achita sei. Aenda kudaro Jesu ndobva azodzoka asisiri adzokera kuoriginal nature yake yeumwari, adzokera kwaakambenge ari asati auya panyika semunhu. Ndobva azodzoka amweya akapinda munana Peter vaya. Ndokubva atanga kuzviparidza ari munana Peter. Saka Peter achiparidza shoko raMwari hapana paakambobvira aparidza akatendeutsa vanhu akati kereke ndeyangu. Because Peter akanga audzwa muridzi wekereke akanongedzera kuti ndichavaka kereke yangu. Peter aiziva kuti akati kereke ndeyangu ndiani? NdiKristu. Saka Peter akaziva kuti kereke iyi ndeyani? NdeyaKristu. Saka pose paakazoparidza achidzidzisa achitendeutsa vanhu Peter airatidza vanhu kukereke yani? yaKristu. Paaiti vanhu tendeukai, aiti vanhu vatendeuka vachipinda muchechi yani? yaKristu. Iyo yaakati masuo eHadhesi haangaikunde. Haleluya. Saka kuvaJudha kwanga kuine tsika yavaiita panyama nguva imwe neimwe yekuti vairangarira, vane nguva dzavairangarira dzavaiita imwe mitambo yavo yekutoti vaitoziva kuti pa certain nguva yakafanana neinoyi tichange tiine nguva yedu yakati sezvinongoitwa nevanhu vari panyika. Vanhu vari panyika kunyange kuZimbabwe vanoziva kuti muna April tichaita independence. MaJudha vaiziva kuti tine nguva yedu yatichaitawo mumwe mutambo unonzi chii? Pentecost. Saka mutambo uyu vaJudha wasvika kuti vakuita Pentecost yavo. Pane chinhu chakaitwa naKristu uye akakwira kudenga. Akazodzoka akapinda muvaapostoli vake. Musi waakadzoka achipinda muvaapostoli, musi iwoyo wanga uri musi wePentecost yevaJudha, mutambo wevaJudha wePentecost wavaiita uya. Handiti?
Haleluya. Saka ndomusi wakadzoka Ishe ndokubva vanhu shoko raMwari rakanyorwa kuna Acts chapter 2 rinoti kutinhira sekwemhepo inovhuvhuta kwakanzwikwa mumba mavakanga vakaita sei. Haleluya. Hanzi ndimi dzinenge dzemoto dzikaonekwa dzichiparadzana ndokubva vanhu ndo vachitaura nerumwe nendimi. Handiti mumwe nemumwe wevanhu vakanga varipo akanzwa pakati pehama dzaMwari idzi dzakanga dzichitaura nendimi dzichitaura nerurimi rwacho. Haleluya. Haleluya. Ishoko raMwari. Haleluya. Tiri pamwe maita nasina tiri pamwe chete. Pane chimwe chinhu futi chakaitwa naMwari ipapo pazuva rePentecost hama yangu chino chekuti tikadzokera kubhuku kuna Genesis chapter 11 kuya kure Mwari akaparadza pakutanga vanhu vaitaura mutauro mumwe chete nekuti vose vakabva kuna Mwari mumwe chete. Ndokubva Mwari avaita vachitaura mutauro mumwe chete vachinzwanana pazvose zvavaiita kuti ndaiti ndikati iwe unonzwa kuti iwe zvinorevei vanhu vese vachinzwanana. Ndokubva vakazofunga kuda kuvaka chinhu chavo chiya. Haleluya. Ndokubva Mwari aona kuti vanhu ava vakuda kuita sei kungwarisa. Ndokubva Mwari aisa confusion mavari. Ndokubva vatanga kutadza kunzwanana. Vakusanzwanana kudaro pakaita breakdown of communication. Ndokubva vatadza kupfuurira mberi vachiita sei because paka pasina communication iripo. Saka that same thing Mwari akaidzosa paakaita restore pa Pentecost day pakaburutswa mweya mutsvene ipo paya. Haleluya. Akachidzosa sei nekuda kwekuti munhu wese anga aripo because paka paine vanhu vekusouth vekunorth vekueast vekuwest vese vanobva kwakasiyana siyana kumaregion anotaurwa malanguages akasiyana siyana asi vese vachiuya kupi kumutambo nekuti ndo zvavanga vakarayirwa izvozvo. But time yakazoburuka mweya mutsvene vanzwa kutinhira sekwemhepo inovhuvhuta kuya kuya vose vakanzwa ndimi pakutaurwa kwendimi mumwe nemumwe kana panga paine mushona anotaura shona ipapo mushona pakanzwa varume vachitaura ndimi akanzwa vanhu vachitaura nechishona. At the same time kana panga paine muzulu akanzwa vanhu vachitaura nechizulu okuti kwaari. Panguva imwe chete kana panga paine muEgyptian akanzwa chirudzi chake chichitaurwa ipapo. Mwari aita sei? Adzosa. Yes. Haleluya. Saka zvose zvochiitika murume uyu anonzi Peter vanhu vatanga kuva neconfusion yekutadza kunzwa kuti zvii zviri kuitika. Vamwe vakatanga kufunga kuti vanhu ava vaguta waini itsva. Pakufunga kuti vaguta waini itsva kudaro vanhu vakafunga kuti chii pamwe vabatwa. Ndokubva mweya wataura naPeter kuti asimuka avaparidzire. Peter anga anzi ndichakupa kii dzeushe. So tikubva tanoona kuzadziswa kwemagwaro kuti akanzi chii ndichakupa kii dzeushe. Saka Peter pakutaurwa kwendimi kwakanga uchitwa nendimi kwakanga vanhu vafunga zvavakafunga. He was also the first man to stand up ndobva aita chi announce the kingdom yaMwari kuvanhu. Kurati Peter akuita sei kii yaapiwa iyaya akukinura kana akinura musuwo wovhurika vanhu voita sei vopinda mumba. Haleluya. Saka zvaakaita manje akabva atanga kuparidza ipapo pavakatanga kumwa vanhu vaguta waini itsva ndobva asimuka akati imi varume veIsraeri donzwa imi mose makaita sei makateerera. Ndokubva abva navo kumashure kwenhoroondo yemadzibaba avo yavaiziva nekunzwisisa vose. Ndokubva abva navo ikoko akafamba navo kusvika asvika pana Kristu ndokubva avaratidza Kristu. Shoko raMwari rakanyorwa rinoti Peter achitaura mashoko iwayo vakanga vakamuteerera vaJudha vakabayiwa pamwoyo. Ndokubva vabvunza kuna Peter nevamwe vaapostoli havana kubvunza Peter ari ega. Shoko raMwari rakanyorwa rakati vakabvunza kuna Peter nevamwe vaapostoli kuna kuti Peter chinhu changa chisiri chake ega naiyewo futi haana kuzombobvira akamira akati iye ndiye mukuru wacho ega but anga aine vamwe nekuti vanhu vanga varipo ivo vakabvunza Peter nevamwe vaapostoli zvikanzi vabayiwa pamwoyo neshoko raPeter zvikanzi iri shoko iri zvino tichaita sei toita sei. Peter ndokubva arayira kwavari because kana munhu abvunza something anopindurwa mubvunzo waabvunza. Saka mubvunzo wavakabvunza Peter akaupindura at the same time ndokubva avapa instruction yezvavanofanira kuita.
Haleluya. Ndokubva vabvunza kuti toita sei, zvikanzi naPeter, tendeukai mumwe nemumwe wenyu abhabhatidzwe nezita raJesu mukanganwirwe chivi zvivi, mupiwe chipikirwa chei chemweya mutsvene, nekuti chipikirwa ichi ndechenyu nevari kure futi vahedheni. Haleluya. Ndokubva Peter atanga kuparidza kudaro. Hama dziya dzihanzi shoko raMwari rakanyorwa rinoti dzakabva dzatenda dzikatendeuka. Ndizvozvo kureva kuti padzakatendeuka dzapinda mumukova wazarurwa naPeter kuti dziite sei dzipinde. Saka pane mukova pese obvious panenge paine the inside part neoutside. Saka vose vakatenda vakazarurirwa mukova weshoko ndokubva vapinda muimba yaMwari, mukereke inozotsanangurwa napo kuti ndinoda kuti uzive kuti vanhu vanofanira kuita sei, kufamba sei muimba yaMwari, iyo kereke yaMwari. Haleluya. Ndokubva vanhu vakinurirwa, ndokubva vapinda, ndokubva vatanga kupuwa the doctrine of Jesus Christ vari mukereke yaMwari. Saka this is the same Peter now akupfuurira mberi achiproclaim the kingdom of God. Now panapa akudzidzisa kereke kuti inofanira kuita sei, sezvazvinongofanirawo, because shoko raMwari iro riri pakunyorwa kwarakaitwa Ishe Jesu achitotaura, asi Peter akatanga nazvo. Ishe Jesu ndivo vakatanga vachitotaura futi kuna John chapter 10 pamusoro pekuti mamwe makwai ari kure naiwo ndichaatora ndiaise kupi? Mudanga. Munonzi mudanga umu ndimo muimba yaMwari, ndimo mukereke. Kana ndaatora ivo vachava chii? Boka rimwe chete. Chinonzi boka rimwe chete futi ndo chii? Kereke. Haleluya. Haleluya. Saka alright, tirege kunyanya kutaura zvakawanda. Regai tiverenge shoko raMwari tinzwe, because verenga verse 11. Mufambiro wavaKristu pakati pevahedheni pakudzidzisa kwaapostoli Peter watari kutaura kuti Peter pakudzidzisa kwake there is no doubt, chero yekufungidzira kuti Peter uyu zvinhu zvaari kutaura akazvipiwa naKristu direct. Peter asiyana nevaapostoli vedu vanhasi vekuti anomuka kuti ndiri apostoli. Haleluya. Because Peter akanga aripo pakufa nekumuka kwaKristu, akanga aripo kunyange pakuburuka kwemweya mutsvene. Saka nawo akudzidzisa zvakadzama kereke zvinoratidza kuti ava vanhu ava vatenda vapinda muimba yaMwari kana kuti vapinda mukereke yaMwari. Haleluya. Saka vanhu vachinzi vapinda mukereke yaMwari vane mufambiro wavo unofanira kunge uri different from avo vachiri kunze. Kunozotaurwa naJohn mumwe waPeter pauapostoli akuda zvakazarurwa achiti kunze ndiko kune chii? Ndiko kune mhombwe, ndiko kune varoyi nembwa nevanotya. John muapostola pamwe chete naPeter ari kuti kunze. Kurati kunze, pane kunze kwese, opposite yekunze panenge paine pai mukati. Haleluya. Saka ari kuti chii John? Ari kuti muimba yaMwari hamuwanikwe mhombwe, hamuwanikwe varoyi, hamuwanikwe zvifananidzo kana vanonamata zvifananidzo, but zvinowanikwa kunze, outside the church, kune vanhu vanenge vasina kuita sei? Vasina kutenda. Alright. Verengai kutaura kwaPeter pavhesi 11. Pa11. Yes. Vadikanwa. Ari kuti vadikanwa kurati imimi hama dzangu dzandinokudai zvakadzama sekudiwa kwandakaitwa nani? naKristu uyo wandinoparidza uyu akandida nemwoyo wese neni ndinokudai nemwoyo wese. Saka ndikupati vadikanwa kurati anovada from the heart. Yes. Ndinokumbira zvikuru kwamuri. Vadikanwa ndine chinhu chandiri kukumbira, not just kukumbira but chinhu chindiri kuchikumbira zvikurusa kuti muchinzwe. Ndiri kuchikumbira kwamuri kuti muchiite nini. Yes. Zvamuri vatorwa navaeni. Zvamuri vatorwa nevaeni. Pane chinhu chaari kukumbira. Inzwai, pane zvinhu zvatotaurwa ipapo.
zvanzi zvamuri chii? Vatorwa nevayeni. Kureva kuti munhu akanzi mutorwa obva anzi at the same time muyeni, zviri kureva kuti munhu ndi foreigner at the same time ari visitor. Handi ndizvozvo? Saka hanzi ndinokumbira zvikuru kwamuri zvamuri vatorwa nevayeni. Saka vatorwa vekupi, vatorwa kupi uye vayeni kupi? Kureva kuti munhu akanzi mutorwa, munhu iye ane somewhere kwanoita belong, handiti? Munhu akanzi mutorwa zviri kutongorevera kuti kwaari mutorwa ndekumwe asi ane kwake chaiko. Munhu akanzi muyeni zviri kureva kuti paari hapasiripo pake, but ane kwake chaiko chaiko, kuti kana ava kwake ikoko haasisiri muyeni, haasisiri visitor. Saka apostoli Peter vari kuti vadikani, ndinokumbira zvikuru kwamuri imimi. Chechi ndo yaari kudaro, ari kuti zvamuri vatorwa nevayeni. Saka vatorwa nevayeni vekupi? Vatorwa nevayeni panyika panapa. Chinhu chinonzi mutorwa nemuyeni, munhu asina citizenship yepaanenge ari papresent time yaari kutaurwa naye apa. Haleluya. Kureva kuti havana citizenship yenyika inoyi varume ava. Ndosaka ari kuti zvamuri vatorwa nevayeni. Saka kana vasina citizenship panyika, kureva kuti vane kwavaine citizenship yeko. Haleluya. Saka vakatonzi zvamuri vatorwa nevayeni panyika panapa. Zvirova kuti panyika panapa ndo pavari vaenzi ende ndo pavari vatorwa. Kureva kuti havana identity yenyika, vane citizenship yekumwe kunyika, kusiri kupi? Kunyika kwavari panguva iyi. Saka ndiri kukukumbirai zvamuri vatorwa nevayeni. Haleluya. Amen. Haleluya. Ari kukumbira kuti chii? Kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa mumwe. Ataurwa kuti chimwe chinhu. Zvambonzi zvamuri vatorwa nevayeni. Chanhu chaari kukumbira ndechekuti muzvidzore pakuchiva kwechii? Kwenyama. Kuchiva kwacho kwenyama kuri mufight nemweya. Muzvidzore pachii? Pachinhu ichocho. Saka imimi vadikanwa ndinokukumbirai zvikuru zvamuri vatorwa nevayeni, kuti muzvidzore pakuchiva kwenyama kunorwa nemweya. Haleluya. Timbotarisa nyaya mbiri idzi dziri kutaurwa naPeter, dzekuti vatorwa nevayeni oso obva ati pakuchiva kwechii? Kwenyama kunorwa nemweya. Haleluya. Ndiri kukumbira kuti muzvidzore pamufambiro wenyu. Kureva kuti pane mufambiro unofanira kunge uchiitwa nevanhu vanonzi chii? Vanonzi vanotenda kana nekereke yaKristu. Handiti? Maisheni verengai vaFilipi chapter 1 verse 27. Titangire ipapo tichitsvaga kunzwa mufambiro wevaKristu pakati pevaHedheni. Tinzwe nyaya iri kunzi zvamuri vatorwa nevayeni. Iri kukumbirwa naPeter kuti vafambe sezvaari kuda ipapo. Yes. Yes. Asi fambai bedzi zvakafanira chii? Evangeli ya Kristu. Ndo chinhu chiri kukumbirwa naapostoli Peter ichi kukereke. Saka chinhu chiri kukumbirwa naapostoli Peter kukereke chakukumbirwa futi naapostoli Paul kupi? Kukereke yepaFilipi. Kureva kuti varume ava Peter naPaul vaapostoli vaKristu vari kupupura nyaya imwe chete uye vari kutaura chinhu chimwe chete kukereke. Saka Peter ari kuti vadikanwa, ndinokukumbirai zvikuru zvamuri vatorwa nevayeni. Handiti? Kuti muzvidzore. Kureva kuti ari kuvakumbira kuti vave nemufambiro wakafanira pakuda kwaMwari. Ndo nyaya yakutaurwa futi naapostoli Paul vachiti, asi fambai bedzi zvakafanira chii? Kureva kuti ivhangeri yaKristu, kana takutaura zveivhangeri yaKristu, inonzi ivhangeri yaKristu chaiyo, ine zvinhu zvakafanira zvinonzi izvi ndo zvakafanirwa iyo. Zvekuti kana munhu akazvirarama, kana munhu akazvipraktisa, zvinobva zvaonekwa kuti uyu munhu ndewani? NdewaKristu. Zvinoonekwa pamararamiro nemafambiro akafanira ivhangeri yacho. Kureva kuti ivhangeri iyi ine zvinhu zvayakafanira, koita zvimwe zvinhu zvisina kuifanira. Yes. Kuti kunyange ndikauya ndikuonei. Ndida kuti kunyange ndikauya ndikuwanei. Makaita sei? Makamira nei? Mumire nesimba. Verengai. Kunyange ndisipo pamusoro pekuti mumire nesimba. Yes. Nomweya mumwe. Mumire nesimba uye nemweya mumwe. Nemoyo mumwe. Nemoyo mumwe.
muchirwira kutenda kweivhangeri. Ndozvekukumbirwa futi naapostoli Peter vachiti vadikama ndinokukumbirai zvikuru zvamuri vayeni nevatorwa. Handiti? Zvamuri vayeni nevatorwa. Saka ndiri kukukumbirawo chinhu chimwe chete chekurwira kutenda kweivhangeri iyi yamakaparidzirwa nani nevaapostora venyu, nekuti chapter 2 inozotaura kudaro futi ya 2 Peter. Handiti? Pachapter 3. Saka kereke iri kukumbirwa kuti inge ine mufambiro wayo wakanaka uye wakafanira. Handiti? Overseer, muverenge vaEfeso chapter 2 pavhesi 19. Mumwe averenge vaFilipi chapter 3 verse 20. Kana pamunongona titsvage nyaya iri kutaurwa panapa kuti iri kukumbirwa naapostoli Peter pavari kuti zvamuri vatorwa nevayeni, imimi vadikani imimi, zvamuri vatorwa nevayeni, tozofamba tichienda kunotarisa iri kunzi muri pakurwa kwenyu kwechii? Kwanzi zvanzi kwechii? Tiri pamwe kunorwa nechii? Nemweya. Yes. Vaefeso chapter 2 verse 19. Yes. Naizvozvo hamusati muchiri vayeni navatorwa. Inzwa, itangirai pavhesi 18. Zvanzi vadikana ndinokumbira zvikuru kuti muzvidzore pamufambiro wenyu. Handiti? Muzvidzore. Handiti? Ndinokukumbirai zvikuru imimi zvamuri vayeni nechii? Nevatorwa. Kureva kuti apa Peter ari kutaura ari kuti zvapanapa panyika panapa muri vayeni nevatorwa panyika panapa. Saka zvepanyika panapa munofanira kuzvidzora pazviri. Haleluya. Yes. Haleluya. Kana pakuimbwa so zvakatonaka kugeze tinoita seinoratidza nesu tiri pamwe chete. Akafanira evhangeri yani, evhangeri yaKristu. Saka kana Mwari akataka zvishua zvakazvioneka kuti akanaka Mwari pakutomuimbira pachona ikoko.
Hallelujah. Yes. Yes. Atina zvinhu zvatotaura zvinongodzosera kuna Kristu. Zvinongotaura kuna Kristu. Kuti kana tazvinzwa mwoyo wedu ubayiwe naye uite sei umutevere iye Ishe Jesu Kristu. Saka kuti kunonzi kutevera Jesu Kristu kuri pamusoro penyaya yatinodzidza iyoyi yekuti mufambiro wevake Kristu wacho pakati pevahete. Saka kana chiri chokwadi chatikukupura tichiverenga mumagwaro nekudzidziswa naapostolo Peter panapa nesuwo tichitenderana naye pakuimba kwatiri kuita kuti tomutevera Ishe Jesu Kristu, zviri kufanira kuti zvidaro zvionekwe pai pamufambiro wedu. Tionekwe kuti takasiyana nenyika, nekuti shoko panapa rataura pavhesi ya 11 kuti vadikanwa maapostolo achikumbira ndinokumbira zvikuru kwamuri zvamuri vatorwa nevayeni. Haleluya. Saka ndo pane shoko ratatu kumbotarisa kuti kana tichinzi tiri vatorwa nevayeni zviri kungotaura kuti pane kuri kwedu and pane kusiri kwedu. Haleluya. Pane kunonzi uku kana tiriko ndiko kwedu tiri vevho, handiti? Kweta kumwe kunonzi kana tiriko tonzi hakusive ikoko. Saka kuda kuti hatisive nyika, but tiri vemweya, tiri vemuna Kristu, handiti? Saka ndo pandakati pamashoko ari papati A yevhesi 11 yanzi ndinokumbira zvikuru kwamuri imimi zvamuri vatorwa uye zvamuri vayeni, handiti? Ndo pandakati timbotsvaga nekuda kwokuti hatitaure kufunga kwedu, hatina zvinhu zvandinotaura zvinobva pakufunga kwedu. Kutenda kwedu takakugadzirirwa kudhara, zvekutenda zvacho takazviudzwa, zvekuita zvose takazvita sei takazviudzwa. Kana iri vhangeri takaiparidzirwa kudhara, hama yanga itaura zvakanaka kuti hatichazarurirwe takupiwa kunzwisisa. Saka kutopiwa kunzwisisa kwatinongoita kutongotevera papi pane zvakadzidziswa kudhara nani nevaapostora. Haleluya. Saka maapostora mumwe ari kutaura nyaya yekuti zvatiri vatorwa nevayeni, achitotikumbira kuti zvatiri vatorwa nevayeni tigone kuva vanhu vanozvidzora. Kuzvidzora kureva kuti we are exposed to something, but tiri exposed to something kudaro isusu that thing chatiri exposed pachiri tinochiona, but toregera kuita sei kuchichiva, toregera kuchida, tichichiona kudai so, but tochitiza, tochidzenga. Ikoko ndo kunonzi kunamata. Haleluya. Nekuti kunamata kuiswa pasituation yekuti zviripo zvekutotevera uchitozviona kudai so, but wonzwisisa kuda kwewaunotenda kuti izvi zvaaite sei hazvide, zviripo kudaro utozviignora, utozvisiya kuda kuti uchizviona zviripo kudaro zvitorarama kudaro, but kwauri iwe uri mutende zvinenge zvakafanana nezvinhu zvisina exist, hazviko, hauzvizive, you are not related nenzira ipi kana ipi hayo kuzvinhu zvakadaro. Ndokunzi uri muyeni uye uri mutorwa kwazviri. Haleluya. Haleluya. Pane rumwe rugwaro so ruchitotaura pamusoro paJesu Kristu
zvakazviverengwa panapa kuti mumaprofita maitawo zvani zvaKristu. Pane rugwaro rumwe muprofita anonzi Ezra, handiti mumwe murume akanga achitotaura so achiprofitiswa naMwari nekuti zvose zvaitaura pamusoro pani paKristu. Anotomborayira kudzingwa kwevakadzi vai Ezra anomborayira kuti vakadzi vatorwa ngavaite sei, ngavadzingwe. Reason yavanofanira kudzingwa ndeyei? Vatorwa, they don't belong there, vasiveko. Saka vanofanira kuita sei? Havafaniri kunge vari pakati peveko. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Yeah. Mukurodza ite vaEfeso chapter 2 verse 19 yamanga maverenga. Amene angaiverenga. Yes. Vadikanwa ndinokumbira zvikuru kwamuri imi kereke yaKristu, zvamuri vaiyeni nevatorwa inini. Yes. Verse 17. Yeah. Akasvika akaparidza rugare kwamuri imi vakure. Imimi mai vakure Jesu Kristu ndokusvika akaparidza peace. Handiti? Yaiprofitwa naIsaya akati muchinda werugare, the prince of peace. Saka that prince of peace manje ndiye auya akasvika akakuparidzirai rugare. Kunzi vanhu vasvika vakaparidzirwa rugare, kunzi masvika mukaratidzwa rugare. Haleluya. Ndo kunonzi kuparidza, kunonzi kuparidza kuratidzwa zvinhu zvamanga musiri kupi, musiri mazviri. Saka namazviratidzwa mubva mapinda mazviri. Saka the prince of peace came and ndobva asvika akaparidza peace kwamuri imi mai vakure. Kunoti at some point tanga tiri very far away from the peace, and then he came akaparidza chi rugare. Yes. Kwatiri isu taiva kure ndokubva taparidzirwa rugare, kurati takaratidzwa rugare ndokubva nesu tarudawo ndobva tasvika tikaruona, because poari kutaura nechechi. Yes. Verengai. Akasvika akaparidza rugare kwamuri imi mai vakure. Yes, vahedheni. Apa poari kutaura nevatendi, asi vatendi vachibva kurudzi rwani, vatendi vari kubva kurudzi rwevahedheni vakanga vasiko panguva yamazuva akare Mwari paaitaura ari kwaIsraeri. Nekuti pakutanga Mwari aitaura ari kunation ekwaIsraeri yoga, kana kuti kuvana vaIsraeri voga. Vatakambotaura rimwe zuva baba Sheini tichiti vanonzi vana vaIsraeri vanga vakabva pachiuno chani? chaJakobho. Jakobho ndiye akashandurwa zita akabviswa pakunzi Jakobho akatanga kunzi Israeri. Saka vose vana vakazobva paari. Bhaibheri rese parinotaura rakuti nyora kuti kuvana vaIsraeri yaitaura adresa vana vakabva panani? Pana Jakobho, rudzi rukakura ikava nyika ikazova nation. Ndobva yatanga kunzi iyi Israeri, vana akura kuti ndevaIsraeri vanhu ava. Saka Old Testament kana mazuva akare ese Mwari paaitaurwa nezvake kana paiparidzwa nezvake mumaprofita nemumurayiro paingoparidzirwa vaIsraeri chete, vahedheni vanga vasingaparidzirwe ipapo. Saka time yaiparidzirwa vaIsraeri iyi, vahedheni ndo vainzi vekure vanga vari kure. Saka Kristu azouya manje akasvikoparadza rusvingo rwaiva pakati rweruya rwaiita kuti Mwari angovawo vaIsraeri chete. Handiti? Kristu akaruparadza sei? Takazvidzidza zuva rero tichiverenga kuna Mark chapter 16. Handiti? Tikati Jesu akasvika akachinja system, nekuti kudhara zvaingonzi udza vana vaIsraeri uti, udza vana vaIsraeri uti, udza rudzi rwaIsraeri uti. Jesu ndokusvika ndokubva asvika akati chii? Chendai munoparidzira marudzi ese. Chendai munoparidzira chii? Zvisikwa zvose. Marudzi ese neapi? Nevahedheni vanga vari kure. Vari kunzi akasvika akaparidza rugare kune imi mai vakupi? Mai vakure. Kuna kuti vahedheni vakasvika vakaparidzirwa Kristu. Vamuparidzirwa kudaro kuti vakaratidzwa Kristu ndokubva vamuteverawo. Saka ivo vahedheni pamwe chete nevaJudha vakatenda kuna Jesu Kristu pabhangeri yake, vafanana vakupiwa doctrine rimwe chete, nekuti vatevere Kristu nenzira imwe chete nekutenda kumwe chete, sezvo Mwari wavo ari chii? Ari mumwe chete kudaro. Yes. Tiwerengashoka mutaure kuti vahedheni nevaJudha vese vakabatanidzwa vai vanoponeswa nekutenda wose. Yes. Pane ungano yakamboitika paJerusarema pana mabasa. Yes. Chapter 15. Toitengera kana pabhiro pavhesi ya 6. Ipapo vapostori navakuru vakaungana kuti varangane pamusoro peshoko iri. Ipapo vapostori nevakuru ndokubva vaungana kuti varangane pamusoro peshoko iri. Shoko ripi? Ranga rasvika nemumwe muapostori anga anoparidza kupi? KuAndioki. Yes. Ndokubva kwatanga kuitika chii?
nharo dzanga dzatanga kuitika nekuda kuti vaJudha vanga vatendawo, asi kunyange vanga vari vaJudha vatenda, pavakaona vahedheni vava kutendawo vachiparidzirwa, vahedheni vakabva vatanga kuda kudzosa zvinhu zvenyama pakutenda futi, ndokubva vatanga kuda kuti vahedheniwo vatenda ava zvongu zvakanaka, asi pane chimwe chinhu chavanofanira kuita kuti vanofanira kuti vadzingiswe. Havana kunzwisisa kuti no, kudzingiswa kuya kuya kuchaitwa panyama, kwakuitwa pamweya, kana munhu achinge abhabhatidzwa adzingiswa. Saka kana muhedheni akauya akatenda akabhabhatidzwa adzingiswa, muJudha akatenda ofuti anodzingiswa nenzira yekuita sei? Yekubhabhatidzwa. Yes. Right. Yobva yati manje pa 7. Zvino nharo huru dzakati dzavapo. Kurati pakamuka nharo. Petro akasimuka akati kwavari, Peter uyo akambosimuka pana Acts chapter 2 pakuburuka kwemweya mutsvene, akatanga kuanaunza ushe hwaMwari, akapinza vanhu mukereke nenzira yekuvaparidzira Kristu. The same Peter iye asimuka futi apa paargument. Yes. Varume hama, munoziva kuti kubva pamazuva akare, mazuva akare Old Testament, Mwari akandisanangura pakati penyu. Imi munozviziva inini kuti Mwari akanditsanangura. Ndosaka ndiri kumira ndichitaura pamberi penyu nekuti ndakatsanangurwa naMwari kuti ndive muapostora, mupupuri weevhangeri yaBaba, mupupuri weevhangeri yaKristu. Saka nekuda kwokuti ndakatsanangurwa naMwari, ndosaka ndimire pamberi penyu zvamunoziva imi, ndichikutaurirai kuda kwaMwari kwete kuda kwangu, nekuti handina kutsanangura. Yes. Kuti vahedheni vanzwe shoko reivhangeri. Akanditsanangurawo kuti nemi vahedheni vanzwe shoko reivhangeri kuburikidza nani nomuromo wangu naiye. Ndosaka muchiona kuti pana Acts chapter 10 paya Peter akaenda kuna Cornelius. Peter was the first man akaenda kunopani, not Peter, Jesu. Zvakatanga naJesu. Mana Peter ndobva ava the second man kutevera tsoka dzaJesu. Kuenda kupi? Kunoparidza shoko kuvahedheni. Yes. Haleluya. Nekuti Jesu akaponesawo vahedheni. Ndiye akatotanga nazvo iye. Haleluya. Yes. Ndobva Peter panguva yekuti vanhu vanofanira kutendeuka vachibhabhatidzwa, iye ndobva azviitawo akaenda kuna Cornelius. Ndobva anoparidzira Cornelius kuita kuti Cornelius muhedheni anzwe shoko raKristu nemuromo wake iye uyo akatsanangurwa kubva pamazuva ekare naMwari. Ndobva asvika akaparidzira vahedheniwo pana Cornelius neveimba yake. Yes. Zvino Mwari muzivi wemwoyo. Saka Mwari iye muzivi wemwoyo wakavapupurira akavapa mweya mutsvene sesu. Akavapawo mweya mutsvene watakapiwawo isu, kureva kuti ivo vakapiwa mweya mutsvene sesu, saka takapiwa chinhu chimwe chete. Haana kutsaura pakati pedu navo. Haana kudhivhaidha Mwari. Zvakanatsa mwoyo yavo nokutenda. Nekuti akanatsa mwoyo yavo neivhangeri iyi yavakaparidzirwa ndokubva vaitenda. Yes. Naizvozvo zvino munoidzireko Mwari muchiisa pamutsipa yavadzidzi joko rakanga risina kuremedza vanhu ava, muchivaisa pamafudzi avo joko rakatadza kutakurwa chero nemadzibaba edu isusu, risingagoni kutakurwa namadzibaba edu, kunyange nesu. Asi tinotenda kuti isu tichaponeswa nenyasha dzaShe Jesu nomutoo mumwe nawo. Yes. Ndopakandira kuenda kuti vanoponeswa vaJudha nevahedheni vachaponeswa nemutoo mumwe chete. Yes. Hakuna anozikurwa. Yes. Verengai pavamuverenga. Akasvika akaparidza rugare kwamuri imi maiva kure. Yes. Norugare kuna ivo vaiva pedyo. Yes. Nokuti isu vaJudha nevahedheni vese vakaparidzirwa chinhu chimwe chete. Yes. Vakaparidzirwa rugare. Yes. Nokuti isu tose tinopinda naiye nomweya mumwe kuna Baba. Nekuti isu tose vaJudha nevahedheni tinopinda naiye nemweya mumwe kuna Kristu. Yes. Naizvozvo hamusati muchiri vaeni navatorwa. Saka naizvozvo imimi vakatenda kuna Jesu Kristu hamusisiri vaeni nevatorwa, nekuda kwokuti makatenda kunani? Kuna Jesu Kristu. Peter panapa ati zvamuri vaeni nevatorwa. Uyu akuti zvamu imimi hamusi chii? Hamusisiri vaeni nevatorwa. Akutaura zvemuushe hwaMwari. Kana tiri muushe hamusi vaeni nevatorwa. Handiti? Asiwo kana muchirarama muri panyika ino iyi, kunyika muri vaeni, kunyika muri vatorwa, but kuushe hwaMwari hamusi vaeni, hamusi vatorwa. Hallelujah. Yes.
asiwo pamwe chete navatsvene. Imimi murivo pamwe chete nani navatsvene, kureva kuti murive ikoko kuushe, murive kuna Mwari, murive kwaKristu, muriveho pamwe chete nani nevatsvene vose vanonzi vatsvene, vakatenda shoko iri, vakaitwa purify neshoko, vakanatswa, vakaitwa vatsvene, vakarinamata, vakaritevera kusvika pakuguma. Imimi ndozvamuriwo imimi. Saka ndokwediko. Haleluya. Saka kuti hamusisiri vaeni kana kuti vatorwa, but muriveho, muri vana vakazvarirwa kupi? Mumba. Muriveho pakuita sei? Nekuda kwokuti makaberekwa nemweya. Saka Jesu Kristu anotaura achitaura naNicodemus, anoti chakaberekwa nenyama ichi inyama. Saka chakaberekwa nenyama kana chisina kuberekwa kumweya ndo chiri kunzi imi ndo ava vakaberekwa nemweya vakaona chakangoberekwa nenyama chete ndo chavanotiwo ichi mutorwa ichi. Asi chakaberekwawo nenyama hachisi chebvo kupi? Kumweya. Hallelujah. Yes. Asiwo pamwe chete navatsvene. Pamwe chete navatsvene. Yes. Neveimba yaMwari. Yes. Verse 20. Makavakwa pamusoro penheyo dzaapostoro. Imimi makavakwa pamusoro penheyo. Imimi musiri vaeni, musiri vatorwa. Imimi veushe makavakwa pamusoro penheyo dzevapostora nevaprofita. Kristu Jesu amene iye ari ibwe repakona. Hallelujah. Kureva kuti muri vateveri vaJesu Kristu. Because vapostora zvavaita vaisvika voparidza Jesu Kristu, voparidza rugare. Vanhu vakatenda vobva vati titeverei nekuti isusu tikuita sei? Tinoteverawo Kristu. Saka makavakwa pamusoro penheyo dzevapostora nevaprofita vakakuparidzirai zvani? ZvaJesu Kristu. Imimi ndo vamunoteverawo ivavo. Haleluya. Nevaprofita vakaprofita pamusoro paKristu. Vaprofita vesungano ipi? Vesungano itsva. Haleluya. Saka kana makadaro hamusisiri vaeni kana vatorwa kuushe hwaMwari, but muri vaeni nevatorwa kunyika. Saka zviri kurevei? Zviri kureva kuti kunyika hakuna kunyange practice imwe chete inoitwa nenyika yamunova imimi part of. Haleluya. Hakuna chinhu chinoitwa kunyika. Ava vari kunzi vobvo pamwe chete nevatsvene ava, chekuti chinoitwa kunyika ivowo futi votowanikwa vachiparticipata kwachiri, icho chiri chenyika. Hazviite. Zvakureva kuti ava vari kunzi vebvo vanofanira kunge vari vanhu vakatendeuka, vakatomboexperienza upenyu uhu, ndobva vabuda kwahuri nekuona kuti hahusi upenyu chaihwo uhu, huri kunyengedza, upenyu uhu hunoguma. Ndobva vaona upenyu husina kunyengera, ndobva vahutevera. Saka vahutevera kudaro havachadzoka kunyange zviite sei, kunyange nepadiki, kuupenyu uhu kwavakabva uhu, upenyu hwekunyama. Haleluya. Haleluya. Yes. Wafilipi 3 verse 20. Yes, Wafilipi 3 verse 20. Nokuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakataviwa. Inzwai vakomanaka, imimi vadikani ndikukumbira kwamuri zvikuru. Zvanditi? Zvamuri vaiyeni nevatorwa panyika panapa. Kureva kuti imimi hamuzive nyika ino iyi. Nyika yenyu imimi vanhu vanotenda iri kumusoro kudenga kunani? Kuna Baba. Yes. Nokuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakataviwa. Nyika yedu iri kudenga. Saka ukanzwa munhu akati nyika yedu iri kudenga, handiti? The physical example yatinogona kupa ndeyekuti isusu tiri muno, we are all shorter speaking people, tiri muno mumba matiri muno, handiti? Tiri kupi? Tiri South African land, handiti? Kureva kuti isusu hatisi South Africans, handiti? Kuzvida kana kusazvida, we are not South Africans. Saka here in South Africa we are foreigners. Isusu nyika yedu iri kupi? Iri kuZimbabwe. Zvokuti kana tiri kuZimbabwe ikoko hatisisiri maforena ikoko, handiti? Tava kunyika yedu, ndo zviri kunziwo imimi nyika yedu iri kupi? Iri kudenga. Kurati kudenga ndo kwatinobva isusu, ndo kwatakagadzirwa, ndo kwatinobva, ndo kwatinogara, ndo kune upenyu hwedu.
Saka panapa kana tiripo hapasi pedu tiri vatorwa. Yes. Noti mukaona pamataura ipa mukati nyika yedu iri kudenga mukati kudenga ndokwatinobva. Zviri kutaridza noti tikaibatanidza nepano waEfeso chapter 1 kutanga pavhesi ya 3 bata kuti akatiropofadza nekuropofadza kwese kudenga maari Kristu Jesu. Kuroti isusu takatoropofadza kudhara kuti tiri kuini tiri kunyika yedu. Yes. Okay, ngatifambe. Hallelujah. Yes. Saka dzokoroza yatsuro verse 20 ya chapter 3. Nokuti nyika yedu iri kudenga uko kwatakatarirwa kuuya kwomuponesi Ishe Jesu. Kwatatarira kuuya kwemuponesi Ishe Jesu Kristu. Saka nyika yedu haisi panapa, iri kudenga. Kupi? Kwakanzi naJohn achiona ari mumweya anoti ndakaona denga idzva nenyika idzva, nekuti zvekutanga zvanga zvaita sei? Zvapfuura. Izvi zviri kunzi imimi muri vatorwa pazviri izvi. Nyika yekutanga nedenga zvanga zvapfuura, handiti? Ndokubva aona imwe nyika itsva nedenga idzva. Iroro ndo riri kutaurwa pana naapostoli Paul vachitaurira hama idzi kuti inini nyika yenyu haisi panapa, nyika yenyu iri kupi? Iri kudenga, ndokumusha kwenyu ikoko. Ndosaka achitaura kuna vaHebheru chapter 13 pavhesi ya 15 kana tikakanganise, achiti nekuti pano hatina guta rinoita sei? Rinogara, asi tinotsvaga ripi? Rinouya. Haleluya. Kureva kuti nyika yedu haisi panapa, nyika yedu iri kudenga kana takatenda mumweya nezvokwadi. Saka nyika yedu zvaisiri panapa, kureva kuti upenyu hunoraramiwa nenyika isusu hatimbofa takazviita izvozvo. Haleluya. Sezvo zvinongoita panapa, hakuna mushona waunomboona aita zvirudenzi. Ariko achitoti ndizvozvo chazvisipare ndo zvedu akatopfeka zvezvo achikanda makumbo kudenga nekumberi uko. Why? Because we are not part of it. Kana vachiita vanozviti chii zvanenge vachiita izvo zvezvo, hatimbofa takava involved mazviri. Hallelujah. Yes. Because chii hazvisi zvedu. Haisi nyika yedu, tine kwedu kwatakagadzirirwa kunzi uku ndokupi? Ndokumusha kwedu. But kwedu kwacho namanje kune system yemararamiro eko inofanira kutitsaura kubva panyika inoyi pauno hwenyika ineyi. Iri kunzi mafambiro evaKristu pakati pevahedheni. Kureva kuti vahedheni ndeimwe system, vaKristu ndeimwe system. Masystem maviri aya kana upenyu huviri hwakasiyana. Haleluya. Hakuna munhu anorarama upenyu uhu hwese kuti uku muKristu uku muhedheni. Hazvikwanisike. Munhu anofanira kunge aine mufambiro wakafanira. Ndosaka rimwe shoko maimbedziverenga Matthew chapter 6 pavhesi ya 24. Munzwe mamwe mashoko anotaurwa naIshe Jesu kuratidza kuti pari kunzi mufambiro wevaKristu pakati pevahedheni apa. Zviri kureva kuti vari vaKristu vanofanira kufamba sezvinoda Kristu. Vari vahedheni ndo vari venyika yavo vanofanira kufambawo sezvinoda nyika. Saka nyika ndiSatani, anotungamirira nyika ndiani? NdiSatani. Saka Satani ane tsika dzake nemararamiro ake aanoda kuti vanhu vake vaite. Saka hakuna munhu anozombonzi uyu ari munyika, uyu at the same time ari kuna Kristu. Hazviite. Dai zvakadaro zvaisanzi mafambiro evaKristu pakati pevahedheni, nekuti zvaikonzi vese vanongorarama zvakafanana. Saka mararamiro pacho haana kufanana. Yes. Pane imweni panapa waEfeso chapter 4 pavhesi 17. Yes, waEfeso 4 verse 17. Mufambiro mutsva womuKristu. Wazvanzi naizvozvo ndinoreva nokupupura chinhu ichi kwamuri vanani chiri kurehwa munashe kukereke. Handiti? Yes. Kuti murege